what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe Zimbabwe yondo Alwaka imanya dakabatesa Sijichingira Zimbabwe Taigara mumako Zimbabwe Zimbabwe yondo Alwaka imanya dakabatesa Sijichingira Zimbabwe Vakomana vasikana Zimbabwe Magorila mumako Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Right, Mkoma Solomon. Yeah. Ndinokutendai nekubvuma kuti tigare pasi. Solomon Nasho. Nasho. Yeah. As iwanu zita. Solomon ndio surname. Nasho ndo first name. Saka waindiziva sa Solomon. Most of the people. But nekugara kumanji vanongoti Nasho but zita rangu linozikanwa maningi nderambereki Solomon. Surname yangu. Asi zita rakuberekwa Nasho. Nasho. Yeah. Anditika. Aya Mkoma. Ndira kuti tidzokere kune kuvhute. Yeah. Makaberekerwa kupi Mkoma ende mumhuri menyu makamira sei? Thank you. Ndinotenda. Ini ndakaberekerwa mu area iri pakati pe Bindura nematepa neGlendale. Okay. Kuchiweshe pakati pe musha kwa Msika nemaPlaza akatenderedza. Kanyemba Chipoera Shutu and mishari pedyo mampanda nyama. Zokuroti tine dzimwe hama dzedu dziri kunana mpanda nyama gombe rimwe kwakadaro. Takabva kumaPlaza watakaberekerwa 1972. Mushure mekunge hondo ichinzi yada kutanga hondo. Murungu aishandira bwangu pamagriva Plaza vanzi pamagriva. Ndobva abva ipapo zvanzi no nevanhu vangu andei. Ndobva tatakurwa matractor wakuenda paPlaza inonzi pamukoko along Chiweshe Road. But tatusumuka tatukura. Right? Tiri ipapo hondo yazotanga gore randiri kweuka inini. It was 1973 futi yekutanga kurira tichinzwa isisu. 1973. Tiripo ipapo. Takagara ipapo tichikura. Ini ndakazosenza. But zvaitika munguva yehondo. Taiti tiri paPlaza. Varungu vaida maningi stake kuti vakanga vakati colonize navabereki vese. Vaida maningi stake kuti muende kuchikoro, muchishandira chikoro. Muende kuchikoro. Kuchanda paPlaza. Yeah, vamwe vanoenda kuseni. Unoshanda kubva kuseni na 6 o'clock. Na 5 o'clock. Kusvika na 12 o'clock. Monzi chienda kuchikoro na 2. Vamwe uchipinda futi na 2. Ozodzika futi kuma 6 o'clock. Kupedza basa. Ndozvaitira varungu. Right, hondo iri mukati iri kurwa hondo yaya. Ndakazoita ninge Msikanzwa. Before to be Mujiba. Ndakazoita Msikanzwa inini na sekuru wangu ainzi Noel. Mwana wa sekuru akazora mai wangu amagreta. Noel iyeyo neni nemwainzi Peter. Msikanzwa takaita isiso. Nokuti varungu zvaita masoja ayaya. Vaiti nokuti hondo yakazinge yakutsva. Vaiti manje vaona kuti akuchafambika. Vaipinda mumabhazi vanhu vati mana ruredzo mabhazi anzi ruredzo. Ana Shushaini. Ana Chivaraidze mabhazi wayo. Ana Matambanadzo. But the most mabhazi yavaisensa mabhazi ekwaruredzo. Vaiziva kuti kwashata kuChiweshe because kwakanga kwane board rakanzi Chiweshe Trust Land. Chiweshe Trust Land iyi yakanga in short yakanganzi Chiweshe TTL. Takutanga musha venzi pafoda. Tauda pina magweshe. Yanga ichiri Dust Road. Saka makomrades nguva idzodzo vaitituma isisu. Nema basket or migomo. Vanhu kadzi nevanhu rume. Vafana kwete madhara.
isiso afana ndoti munyasobatisa ipapo kuti wamwana zotaura zizvo oti tinoda kuti muteya chimbambaira chainzi chimbambaira ka kwete magrenade tuya ina ndambata magrenade aya magrenade takazomabata kuma 1978 nguva yese no saka mainzi isai chimbambaira apa mobva maita kunge matakura hacha moenda pamuri kuenda ipapo munosvika nzvimbo yamunogona kuteya chimbambaira toti irodi iyi munobatisisa rodi iyi aya masiporo mugaravhura rodi kamwe mochera apa moisa chimbambaira chenyu ipapo but the time moisa chimbambaira munoisa zvimiti gomba rakadai so munonzwisa moisa zvimiti maisa zvimiti movhara nejecha so mbichana nemashizha pamusoro movhara nejecha varungu avambuke ipapo nemotikari dzavo vaitangosvika ipapo kutodhura vanhu vakutoparara saka vakanga vane system vachinja system kuti no tikaenda nemota dzedu tiri kuparara ngatisensai mabhazi evanhu matema the most bhazi rekwaruredzo ndoyavaikwira iyayo saka makomuredzi vanga vasingazivi kuti varungu varikufamba nemabhazi ekwaruredzo vaifamba vojamba zvakanaka amene zvaitika ipapo handingataure zvaitika zvakadai ehe munozva chikomuredzi vaifamba nemabhazi ayo kusvikawo kunana Rusenza uchidropwa kusvikawo kunana Mupandanyama kusvikawo kunana Chaona vachidropwa kusvikawo kunana Centenary kuya vachidropwa vaita zvavaita but still vanga vasingabudirire unonzwisa zvakanaka vanga vasingabudirire yes vaizoita zvavo zvongourayiwo povho kupfuura povho dzichifa kana vakubvunza kuti wena bhonero rogandanga ukati aiwa uri munhamu wena bhuruka rogandanga wena vanga vasingatotaura nesu chirungu wena bhonero rogandanga ukati aiwa asi ukati gandanga ndariona watoita zvakanaka wabva kuti this is a good boy aenda nekupi iwo hautaure kuvaenda nemagandanga kana nyange wanga waona unotaura kuti vaenda nekuku manzwisa zvakanaka saka paunondafakapo nekuku havasi kuziva kuti makomuredzi vari kupi vari muchikomo ichi kana vari mumba mevanhu matowawandisa imi makomuredzi that time only vobva voita maoperations yavo yese voita chichi before curfew yakazouya maimanje yayi voita zvavo zvese kutarisa kuti vati magandanga aenda nekuku waunoridza pfuti kuya muchikomo muya woridza pfuti dzavo waona kuti hapana chiriko right vapedza izvozvo vodzoka futi mangwana musi wavadzoke mangwana vodzoka futi woita the same story kanya logandanga ibwire nalapa kuti no hatina kuvaona muni maoneswa nhamo kurohwa zvekurohwa nepfuti bati plate yokudhindwa stereki kusvikira utaure iwe kuti shuwa gandanga ndariona usinomboona magandanga ndo mao veterans the same magandanga ndo materrorist acho ainzi matororo nevarungu muri kubatisa zvakanaka either kune kumwe zvaisiyana handizivi so that zvazodaro manje ndoda kuudzai patakazoenda kuti ndisungwe inini nasekuru wangu manzwisisa tanga takugara mumakipi makipi akazouya 1976 tanga mumakipi from keep 1 to keep 21 makipi ekweduku even udaro inanga ari kumakipi uku ndokakazara makipi right tazoti isisu izvi zvanyanyisa izvi zvoramba tichirwa nevarungwa adiwe machiona chingo kuti mazuva ese tibvunza kuti matorori penhambire bhera tivataurire chokwadi varungwa ndopaka ndakapara mhosva inemu wangu sekuru wangu ainzi nickname taimiti Karuru nguva zita remuhondo nguva Karuru but zita rake ndinowero mwana wambuya wangu Agnes isisu tanyanya kurwa nevanhu vaitirawo zvishoko zvekutamba ende vaituma futi mapolisi reserve kwai mapolisi reserve ka munoziva ka kwaiti mapolisi reserve vaigara maprazi kwaiti DA nemagard force vaigada mumakipi saka isisu vanhu vakakonzera kuti tizosungwa isisu mapolisi reserve vakati vana ava mundaro ainzi Kingston angari police reserve vana ava kwaGaison mwana waisa newaGaison materrorist varungu vati materrorist vakuita sei zvanzi no ndona every day vakatakura zvinhu chikafa chinopa magandanga kuningi kuna murovodzeko ndo vanowanzoenda kunopa materrorist saka magandanga varungu vobva vauya kwatiri zvanzi iwe noti taishandisawo mapurazi iwe nasho na ningirikini nowero yekufamu kuseni na 6 o'clock tavaenda kupurazi kuseni tichingosvika kupurazi kwakabva kwa BSAP yainzi British South African Police nechimota vake chasvika bva chapaka nguva shoma bva futi Land Rover Land Rover vazokudhara zviya izvi zvemajoni kwainzi majoni kamunhu mutema ainzi polisi asi murungu ndianzi mujoni svika bva vapaka zvikanzi right uyai muofisi bvaina muofisi kanzi
taura icho kwadi mimi mukutakura zvinhu kumanheru nguva zhinji muchienda kuna Magananga ndikati ayo takarohwa tarohwa kudaro ndobva taregera kumva taenda kumba kuya takaenda I think chipo che 1 week unyatsonzwisa tichienda mabasa kuya tichienda kuchikoro tatakura hatisi vana vadiki tatakura kudhara magrade 1 anga ane vanhu vakura sereki ndiri grade 4 yanga standard 2 ndizvo grade 4 it was 1974 yeah 74 I think so anga magrade ndandiri grade 3 grade 4 ndandiri grade 4 uyo sekuru wangu anga grade 3 tazogara paya tazodedzwa futi nemurungu zvanzi right nasho newe nasekuru wako Wilson ningi Karuru Noel chii chiri kuitika taura chokwadi mapurisa ngasikora isisu basa hapana zvotoziva isu we don't know everything ndovadidza foromana ainzi Verison nababa wangu na Kingston wacho zvanzi Kingston iwo wataura kuti vana ava vanoita nezvinhu kumakomrades kumatourist vangasandiva comrades vangasina zera kunzi comrade zvecomrades vakazozikana maimanje taura chokwadi Kingston vana ava shuwa matourist vanosapota matourist vanzi mina boniro ro picnic ro Solomon ro karoisa ro naro mugomo inaambira paside 2 time mina boniro makatona rini yadisa nyaya mulungu akati no Kingston mashua because mulungu yanga asingadi futi mapurisa plus baki anga asingadi aiwanza kuti wandisa sasa zodaro tazodzwa kumba futi patiri kudzwa kumba atikuza kuti pari kuita investigations as my investigations aya angane nhema mbichana nenyaya kuti vanhu vatema zvataita tati neutengesi zvakazokonzeresa kuti mudhara Kingston iyeyo avingwe nemakomrades sekuru wangu ainzi Kid Marongorongo nasoroma imbodei munini wabhesta Shamuri ndobva vazoya rimwe svondo ndobva vatrita Kim Kingston zvakaoma vakobva vamucheka muromo pamusoro apo ndobva vati gocha uji uri mutengesi iwo zvakaitika na Kingston saka zvadaro manje varungu vakabva vaona kunge ichokwadi ndobva vauya futi mapurisa mbatisunga kuti enza constitution kwainzi kwaAmandas kudhara wainzi Amandas police station takaenda kuye tikanorohwa asi takaenda tina ambuya vazora mai vangu naambuya mai munina wambuya wainzi Agnes naambuya afo Jimina takaenda kwaAmandas police station kuti takarara ku 2 days ndibva tazonzi endai kumazowe mudhara police station navo ndokatakanobikwa ikoko munoziva kuti nzikurohwa takarohwa kwete kurohwa kukutamba taurai chokwadi chamuziva tikaramba nyaya ndimi chete taurai paiva nemumwe murungu mujona aita kunge ari kusekerera so achikurova no uyu murungu anenge ari kusekerera pamwe chichagaiswa nyaya aiaugadzisika ainambogadzisika ndofunga takanogara muitox 7 days munisa mushe 7 days without court asi chinhu chakazoti nunura nguva idzodzo takanunurwa futi nemurungu papurazi ainzi Mr. Brook ndiye akazokwanisa because inini mulungu aindisa zvaita mulungu iye manje angaritsotsi mbichana Brook wacho ndosaka asina kuzopfurwa nemakomrades Brook aiwira nemakomrades nasekuru Kid Marongorongo naSolomon Imbodei munini waShamuri ndiye aigadzira madenim aiva nemishini yake 3 papurazi this is the honest haana kuzokwanisa kupfurwa neverungu kana kumuti munhu akaipa mulungu iyeyo ende nguva yekuti mapurisa reserve akuenda kunoita maroad blocks iye anga ane plan amene chimwe chaitora chinoita kuti chinobata hure chekuti munhu arohwa nemutsipa ndo zvaigara akaita izvo zvanzi I don't want kuti ndipinde kunyaya yavava kuti ndife handisi kuda ndachengeta mhuri yangu nekuchengeta vashandi vangu asi kukuudza chokwadi makomrades masikamu asi handidi munhu anotaura but don't talk to mapurisa reserve even kuma-guard force musaita vanogara kumakipi nekuti papurazi pataigara paiva nema-guard force nema-DA zvonzi musavakudzaniwa because mwaudza chete vamwe wangu achandipfuura manzwa sei zvakaita Jackson kumarondera nokuti iye akabva kumarondera saka zvadaro mulungu akabva atigadzisa nyaya yedu kuconcession atinombozvona zvagadziswa sei kumazoe police ndokwatakanzenge tatransfer kuenda uko ndovazobudiswa muchitokisi vanzi ngakwire motikari nemurungu patatakurwa vakapedzerana nazo nemajoni namember in charge ndiyakatoya zokutora ndiye muridzi Brook ndiyakatora ndochokwadi aizani Mr. Brook Barry Brook ndivanodzoka kupurazi right tagara kupurazi tazoenda taimboita zvomutambo wezvinyawo yawo ndo waiti protector sometime ndo ndikapfeka chinyawo chiyaka
uchienda kunyangoma 6 koloko masoja akupfule vanga achiziziva even mapolisi yavaiziva kuti andiwe zvigure but maigona ta plan nazo futi zvaikubatsirai ya saka tagara mwezi wa taenda kutamba bora ground papurazi ipapo tabva kukipi taenda kutamba bora paground tutamba bora kusvika kuma 5 o'clock zvatakazoita takafurirana ipapo manje kuti tidzoke futi kunotongwa nekurohwa kwekutogara 2 months tiriko zvakaitika munyasobatisisa kwakaya bhazi ranga rima soja radarika raenda bhazi riye pakudzoka rikwaruredzo ndobva ramira paiva nechibhawa papurazi ichiri dust road rakuenda kuharare kubhindura sorry alongo Chiweshi road bhazi iri akazomira iri bhazi iri kuti rimire rakanga risina diesel isizo vareta musikanza ndo mabhazi anda kana mabhonu ayo varaisa petrol varasangasana majecha varaita zvakaita varano rova bhazi rine petrol varaputi ratsva munazo petrol bomba ya takagadzira magadzira tainogona zvekuti akona mbichana ndo varatsva bhazi riya saka vanhu vakatengesa vanhu vakanga vari pabhawa vakationa zvikanzi vaitwa nasho iye akabva kujeri wewe nasekuru wake ndovapisa harina kurara pamba mangwana acho kuseni wakabva waya mapurisa nokuti akanga tatiza isisi kuenda kwafoda vaya mapurisa achitsvaga nobva vazotiwana seudiki ndobva tazotakura mapurisa kuenda kucondition iko kuti akanomamiswa nekuzivikanwa kuti akambopara imo mhosva ndobva tarohwa ndobva yanzi koti musi wakati akapiwa koti date ndobva tazoenda kukoti taigara murimandi andivaenda rimandi dzavo dziya ndobva tazoenda kukoti ndaenda kukoti zvanzi 2 months ndio akapisa bhazi asi takaramba zvedu nyaya yacho kuti hatisi takapisa bhazi iso and we don't know anything hatina zvatoziva ya murungu ndobva wauya futi kuzotiwitnisa iye bhuruku because aitiziva and aindida zvekusingaiti ndakabata purazi panyaya yekugadzira minda and so on aindida pandiri muchipa zvaita saizvozvo handisati ndabudira kumuchipa chaiko chaiko misikanzo yatiri kuita but ndo muchipa wacho ndo muchipa chaiko chaiko wandiri kutaurirai but tasati taenda kunojoina kuenda kumabhesi kunoona goni kuyako tichiri mupurazi yanga iri misikanzwa ya because kudhara vanhu taita misikanzo yekumwa ma7 days ayaya tikaita pfungwa dzedu dzikakanganisika nekusvuta petrol yaya oisa vajira oiti saka aitikanganisa unobata zvandutaura ya saka yava misikanzwa right taenda kuya tapiwa mwedzi yedu yaya 2 months zakwana but 2 months padzakakwana taenda muchirimu ya 2 months zakwana murungu ndobva atera futi bhuruku ndobva atakura futi nekuirira naye tadzoka takazogara zvedu nguva yakareba tiri mukipi medu imomo pakasvika nguva yekuti vanhu havachadya sadza mudzimba sadza rinobikwa nevanobika apa magadi force akagara ipapo mapolisi reserve akagara ipapo madhiye akagara ipapo panocherwa gomba rinonyudza inini zoti ndikamira ndonyura saka paicherwa gomba rekuti gomba riya riya mukadya sadza rikasara nokuti vanga vakuziva kuti vana vanenge vanosapota chiitiko chehondo vaitiza naizvozvo ya saka vaiti kana sadza rapera nebhinzi taidya nebhinzi ka nembaka yavo rikangosara rinenge rangosara chona iro ranzi tatalo masadza zonke hamba fakaenda pamugodi sadza riya riyamonesa munhu wese anenge adya sadza rikangosara mugomba saka mese maishedzwa mukipi modya sadza pamwe hakuna munhu aigara hakuna kwakanga kusina komboni iri kunze ndikura pangudya sadza the same place maishedzwa mese mudyira sadza panzvimbo imwe remasikati munodyira panzvimbo hakuna asingazivi izvozvo mukanzwa munhu asingazivi izvo haasi azivi zvehondo mese maidyira nzvimbo 1 moita laini but pakuenda kulaini mudya sadza mudai maoko muchisecho makanongedzerwa futi so misecho namapolisi reserve nemagadi force akunongedzera futi misecho munhu wega wega nyamukazi kuti hauna zvaunazvo hauna bhomba here alright okay vaifunga vanga vakapusa vanhu vaika kana kuti vaifunga kuti une gandanga vatakura kana kuti gandanga nokuti vaiti gandanga rinonyunguduka manzwisisa vaiti gandanga kungoona ipapo manje unoona radanda kana kuti simbi pakapedzisira kavakupfura zvinhingi inonzi chii kana watema muti panosara chinonzi chii vaipfura gutswa kana kupisa sango kunzi magandanga iwo asiri magandanga isinawo saka vaiti vakakusechai mukanohora sadza kwasecho unohora sadza rako woenda uko wapedza kuridya unoisa mugomba uchibva ipapo uchibuda uchienda kumba wosechwa futi kuti hauna zvaunazvo here hauna bhomba here manzwisa zvakanaka right mukipi imomo takagara kwenguva tirimo muribatisisa tiri mukipi imomo taiva nehamaka baba nini vangu inanzi Bennett vaigara unzi Bema Side Farm pedyo komagirivha kwatakaberekerwa tozobva kuti choyapa
vanga vari head driver vaishanda rimwe munhu ainzi Chingaipe ari mupolisi reserve right tazoenda kwaBanini kuya zvedu isi tabva kupurazi kati angati muenda kuna Banini kupurazi tasvika kuya anti chipinda magedhi vaikupai chibhengo so monyora magedhi kuti ndikuenda kwaNhingi mazuva mangani 3 days 4 days awasambobvumidzwa kugara kana 1 week urimo 3 days 4 days tazosvika muya taonekwa futi zvanzi magandanga naBanini wacho igandanga baBanini waenda kupurazi kwa Magriva kuno Mwadoro na Chingaipe wacho ndiye azowatengesa futi kuti ane vana vake magandanga baBanini wangu akazobina musaona munini wabo wangu isitiri pamba pawo kuma 6:30 mumwe wakabva vatiza anotengesa kuma curfew kuya paitwa curfew ndobva vatengesa zvanzi awi ndiani vana vaye matororo vakambosungwa papurazi inonzi Mukoko saka mukamona achiuya imi varungu mapolisi reserve ne vamwe masoja vaiva kuti mapolisi reserve kuti masoja saka the first curfew avana kufurwa vakazikana navarungu ana Edmonds nana Peter Whitehead the second curfew avana kumisa baBanini wangu vakabva varohwa vakanga vapfeka hovhorosi vakarohwa zvekurohwa kunonzi kurohwa nefuti because of me and my Nhingirini sekuru wangu vanzi ane matororo iye futi mutororo mudhara yeye mupfurei munhu akakonzera kuti apfure manje ndi deputy wavo papurazi ainzi Chingaipe vakafa baBanini vangu 1975 murubata zvandikutaura saka kuti vafe baBanini vangu vakapfurwa because of me ndokuti ndakanga ndaita mbiri number 1 mbiri yangu yanga iri yekuti mamanager anoimprove mapurazi ayaya vakada kundinetsa chifungidza sizvo ndairova ndaiva nemisikanzwa iyoyo I'm the one kuarea iko kwaigona kurova varungu ndini nasho wacho ndichiri mupenyu kudai so ndini one zvokuti kana mudhara uyu Tafumane uya general Tafumane anosanza history yangu mudhara uya kwete history yamu mwanzo ndi makomrade vakanga vari mapolisi reserve the genuine history. I'm saying this now to you guys kuti vazhinji nyangu vaitaura zvavanotaura ndezvekunyepa ngoti nguva yarebesa saka vapfurwa baBanini vai hatina kuzosungwa isisu takabva kuti mazuva zvaitika ndobva zazotisa bva ndaenda kubhesi kwainzi kugoni bhesi ndakararama ndiri pagoni bhesi paBanini nakomredani pagoni bhesi kwaiti Tayengwa mwana wamudhara vhesi anonzi Tayengwa kozoita Patricia kozoita Eunice kozoita iye mudhara Soruma Imbodei nasekuru Kiti Marongolongo na imwe ainzi Chipeta uyu akaberekerwa futi kumatepatepa kwenzi kumaparo kozoita futi Elisha Kunaka akazoshaya manje mudhara ainzi Elisha Kunaka kozoita pane wataiti sekuru Kumuka sekuru Kumuka iyeyo then nemwe ainzi comrades Dzinoruma comrade alipo mwainzi kwete wayakutaura kuno ainzi Gaba Rinocheka vamwe ndavakangano the plenty of macomrades ataiziva taigara nao kusanganisana Mujibha ikoko takanogara ikoko ndokwataisaiva tiri tisi aizotumwa kunotsvaga zvinodyiwa nemacomrades kuita zvakati wandei ende ndoda kuti muzive something zvakaitika mumaarea painzi paBurutsavana store kuBhema side nepanonzi paCrederi farm store nepaMagaba store iri paMukoko farm Magaba store iyi iri paningi panonzi pamhiri paBurutsavana apa panonzi paJohn Mafios pachipwanya ndopaCrederi mashopusi aya matatu aya vanhu vokupisa mashopusi yayo nakomrade Gaba Rinocheka naPetros ana Mujibha vakanga varipo 3 ndini naPeter nasekuru Karuru takabata kipa ndisu unomusungirira pamuti netambo tipe makimba ati maki tikavhura mushopu tikatora mabhifi matrauzi emajini zviya mabhifi matrauzi emajini tikatora parafini yanga iri mudhiramu tikakungutsa tikamwaya stori tikamwaya kuti nematarakita tikamwaya tasungirira nemachendi pachimuti kuti atsve matarakita iyayo asi imba yakipa hatina kumboipisa iye kipa hatina kumbomuraya tikamuti anything zvanenge wazoita mangwana ukangotaura chete tiri kwazouraya iwewe akararama zvake mudhara ainzi Bwenzi iyo kipa yanga ainzi Bwenzi tikaenda paMagaba futi tikaenda the same
but I don't bother the same day. Takati sondoni taita uku. Tikapedza wasondona 2 weeks teka nita kumoko. Tikapedza futi mazuva akati otikazonita kumoko. 3 mashops ndisi takapisa isiso. Ende izvozvo vadhara vazhinji atoziva kuti nasho ende yakapisa mashop nasekuru wake na vadhara anagaba rinocheka. Saka izvozvo taizviitira munyaya yekutambudzika. Uyezve taizviitira futi kuratidza kuti tine simba racho rekuzviita. Why varungu vaitishungurudza? Varungu vakati colonize zvakareba. Izvozvo mukazoona izvozvo kuti varungu vakati colonize nguva yakareba. Nanhasi pfungwa idzo dzichiri kuvanhu vatema. Zvokuti vazhinji pfungwa dzavo dzeutengesi vachinadzo. But zvinoda kuti isisi futi remain kudzidzisa vanhu ivo neutengesi. Right, izvo zvakaitika. Takazogara mbesi muya kusvika 1978. Ndakazobva kuMational Central 1979. Ndakuya kunoku. Why? Varungu vakagara vachinditsvaga kuno kwaRarare Salisbury. Ndakazouya kuno kuSalisbury, ichiri Salisbury. Ndakanogara kunonzi kwaBeni. Kwanga kutotiza kuti ndikadzoka kwenu ndinourayiwa. Nasekuru wangu tese takatiza ikauya uko. KwaAboyikazi uko Waterfalls uko kuhuku kuya. Ndakanosvika kuye lagi racho nzadzi yangu ndakasira ndakanga aroorwa ikoko murume wakanga ari manager huku. Ndanoshanda kuya uko. Even pakazopudiswa mapetrol bomb matenga ndandipa Aboyikazi. Nevadhara vayo vanonzwa nemberi yavo. Ndandipa Aboyikazi vanonzwa kuti vakatiza nekunyabira kwazodai. Ndandipa Aboyikazi. Zvokuti moto mabhiri awaita kutovheneka kuna Aboyikazi kwese kundoona kwakachena kunoku moto. Aunodzimwa nechinhu kauya moto. Wakazvikira umbomboara wega. Wakamboda kuidza ndege kuti vavhare pai zvakakona paya. Amene ona kwazodzima nendege handisi kuziva but because ndakazobvako ndikaenda kwaRusape kwamaigura maipita kwanga uri kutiza kwega ikoko. Now nditaure futi imwe nyaya mbichana munizvise zvakanaka. Tigere kudaro so tiri muhondo pai takaitawo zvatakaita zvekuteya zvimambaira izvozvo manzwa chiti takatozonoita misikanzo kupisa bhazi wanda ndasiya one munhu watakazonzi ticheke muromo. One munhu anga ari foromana ainzi Robinson Chitiza anga ari foromana kuMombe. Mudhara yanga ari mutengesi. Mudhara uyu pese vangoitika kunzi vaitika zvakadai ndiye aenda kuvarungu kumhanya kuvarungu kunotaura ndinhingi nanhingi. Mudhara iye takazomuendera usiku nasekuru naye gaba rinocheka nasekuru Kidhi Marongonomo. Umba kwake usiku tikanoridza ngoma kwanga kwatinyarara kusina kana pfuti dzaichema musi uyo. It was 1978. Takasvika mumba kwa Jeke Mackenzie kwa Imishuko. Imishuko changa ari mupolisi reserve ka. Tasvika pamba pake pamudhara weforomani uya tikaridza ngoma usiku wese. I think about 3 to 4 hours tichidza ngoma. Nokuti akaenda pa usiku strict, I think it was 12 1 o'clock 2 o'clock dzeusiku. Tikaridza ngoma ipapo morari. Tikaenda zvakaita ipapo mudhara uyu tikamubvunzisisa mudhara muri mutengesi mudai mudhara achiramba muri mutengesi mudhara achiramba tikati akana kwakurikita munhu takarikita munhu zvokurikita munhu munzisa zvakanaka makomuridzi takarova munhu makomuridzi kunonzi kurova hapana tsisi because iwe ndiwe mutengesi kuita kuti makomuridzi vazhinji vafe it's you asi kuti murungu anoziva kuti komuridzi apa unyepa tisi vanhu saka ndiwe takamucheka murume wekuzva shuwa ngokucha mudhara itya zvakaitika izvozvo ndavagocha komuridzi unenge tafumani nguva yehondo kana mamakura muri mukomana yanga isiri nguva yekutamba nayo. Nguva yehondo kana minzwa ropa rakaderuka rakawanda sezvo munozopa takaita ribheri paMozambique pai makuva yaya hondo yakanga iriko ikaparadza vanhu vakawanda ende vazhinji vakaurayiwa vasina mhosva vaiurayiwa nevarungu vanga vasingaurayiwi nemakomuridzi. Manzisa zvakanaka vazhinji vanhu vaifa vaiurayiwa nevarungu vakangokuziva iwe murungu kuti iwewe uri mutengesi papurazi kana wanga uri uchisenza kumafanizi efodya. Ndinoziva marungu anga ari mabhani efodya. Manzisa anti aisa mune machimbini zvezvo zvaonesa huni kana timarasha ya vanga kuziva ndo zvauri vanokudedza manheru yakuno vanhu vasingazvioni wokutora kuti iwewe tiri kunzwa mbiri yako ndeyakati wokusunga maoko nemakumbo wokutora kukanda mufanizi wotsva. Varungu vaizviita izvozvo. Manzwisisa ka kufanana nezvakaita bani vangu vakapfurwa
Nokuti baba nini wangu angasina dambudziko. Isi ndisatana muchiba. Pari baba nini wangu akaura sana mpuluso safe. Baba nini wangu vakaita hondo. Vanhu vaibva kuMalawi. Vazhinji vacho kwakauya helicopter yaisungirira rope muno. Osungirwa muhelicopter anti helicopter inozokugarira zviya. Osungirwa uripo 4. Helicopter ichienda mudenga inzi taura chokwadi chi chakaita kuti munhu afe. Ndima isapoti magandanga uchienda mudenga umwe hapana zvaunoziva. Udzikiso basi. Zvese izvo zviri maso ndazviona. Manzwisaka? Ya. Saka varungu vangu vakaipa. Why varungu vangu vakaipa? Varungu vangu vasingade munhu anochena seizvi. Varungu vangu vasingade munhu anopfeka watch. Varungu vangu vasingade munhu anopfeka boots yakanaka. Waingonzi mari waiwana kupi? Otoneswa nhamo. Anditi hadzokere pamutengezo. Amucheka muromo wako. Mudhara uyu mudhara yanga ari mutengeso. Taita saizva mucheka muromo. Mazina akuoneka kuzasuku. Chitiudza mudhara. Ndo vakatanga kuti no ndiregerere izvo ndaita zviya zviya yanga isiri mhosva yangu. Murungu ndiye aindiudza kuti tsvaga vatengesi uchindiudza. Tikati saka chii chamaipiwa nemurungu? Pamwaindipa mazai, huku dzanochengeta. Saka mudhara muda kufira huku here? Ndiri kuudza chokwadika. Mudhara kamiza muda kufira huku here? Zvakanaka here kuti muite zvinhu zvakadai. Kana Chief Makope anoziva ndakatomboenda chivaudza kuti murungu ndiye unditi zvakati. Tikati Chief Makope tinawo ndevedu kaisu. Chenowafesa towabvunza. Ende pari kuti Chief Makope ndakavaudza. Chief Makope wacho anga ari mutengesi futi. Unonzwisa zvakanaka. So taita naye mudhara tapedza naye tikazomutora kaenda mugomo. Tikati mudhara chitiudza manje kuti tinoona sei kuti tizive kuti vanhu vanofamba zvakadai, tiite zvakadai, chitiudza kuti varungu vanofamba sei. Anzi munoziva murungu wepabonanza farm? Tikati munoziva murungu wepaJohn Mephiles? Tikati zvikanzi iye himishi. Ndakamutangwara munin'ina wake. Ndo varungu vacho vandoshanda navo ivavo. Ivavo mukavaona ivavo matopedza nyaya. Asi varungu havana kuzouraiwa. It's lucky. Havana kuzouraiwa ndo chokwadi. Why vakasiyiwa varungu ivavo? Vakazoziva kuti ndo zviri kuitika vabva vatiza vakuya kuHarare. Salisbury ichiri Harare ichiri Salisbury kudhara. Now ndazosara isisi kuya kuita kuti varungu havasiko. Vasara usenzisa mapurazi iroro ndo foromani iyeyo nemwenzi Werusana akazofamba imhanje mukadzi wake takatomika Sunday apa. Iye akafa last year. But Werusana anga ari munhu ari right stake, anga ari supervisor. Asi uyu foromani ndiye anga ari mutengesi. Tazonotsvaga mudhara Werusana pano paJake Mackenzie. Mudhara uyu mutengesi uyu. Vanzi makomrades. Kana makomrades azouya. Endai kwaChief Makope. Chief Makope ndiye mambara. Ndiye akauya pano paaitonga nyaya dzake pano aitongera nyaya papurazi papo. Ndiye akaudza mudhara uyu kuti iwe munhu wese anongonzi comrade muchiba taurira varungu kuti vanhu ivadini vapfurwe. Saka makomrades patakadzovaudzana kuita marongorongo nevamwe avo. Vakabva vati nongati ndiwo Chief Makope. Maona zvakazoitika Chief Makope. Chief Makope aiva nevakadzi 7. Manzisa zvakanaka. Aiva nevakadzi 1 2 3 4 5 6 7 vakadzi 7 vakadzi ivavo. Vakanzi Isai Mutuko Munyoro. Ndo vaisa tambo ewaya magetsi yai. Kubva apo kusvika apa kubva pabikwa doro. Madrum 7. Zvandiri kutaurira izvo mukaenda kuchivo muchazvinzwa kuti murume ndo zvaitaura akatiudza nyaya takainzwa kuHarare. Excuse. So Chief Makope uya ari mumba avingwa. Paari mumba handi kudhara kwangu kusina mafoni. Yes. Ari mumba avingwa atozari makomrades auya apa. Anga akunyora tsamba. Kumasoja. Kuma 4:30 kaikoko. Makuseni. Anyora tsamba. 4:30 zvaara dai. Akunyora tsamba. Yekuti vanhu vauya magandanga. Aida kuzotuma munhu wake anoti machifu ane vanhu vavo vatumwa vavo vaiva. Kuti achienda tsamba iya. Pari kumba tsamba munhu wese azviziva makomrades aziziva kuti iwe mudhara uya kuno. Vauya zvanzi mapa uyu tsamba yechi. Anzi anoda kuenda kushopu kuti munotengera madrinks kanzi no tione tsamba yacho. Kwakuona tsamba iya. Tsamba yakwenda kuchombira kumasoja. Kuti vauye vaurayi timu yachinayo. Hakuna kuzoendawo chembora yekuti enda manyaya mutaurira varungu vakasika kuuya. Apo munhu haasi kuenda nemotorbike ari kuenda nebhasikoro. Because it's not too far away. Kubva paMakope kusvika pachombera. Munoziva ka? Right. Munhu yabatwa achaenda kuya kuyagara pano. Hatina mhosva newo haisi mhosva yako ndiye ane mhosva. Chief Makope akazotreatwa zvinochisa. Madora mvura iri kubhoira iya vaisa upfu. Ndiri kuudza chokwadi pamberi paMwari. Mudhara akabva aiswa waya munomu. Ndobva yasungwa paipa. Munozwisa? Handiti taisa rupu kudai.
taisa rubuka right uyasungwa umka paitambo che rubu futi ruba jawe ne papa shaidonzwa so chonisa mudenga chosiwa obva kuti nyudze muchi mvura mune madora aruboira ne hufu anoita madrum 2 rekutanga iro 2 miri wake wanga to sakara mudharawe yawe ana kumbochema vakadza chakanzi musacheme hapana akachema ndo mafiro akaita Chief Makope. If anyone any information ya Chief Makope akakura seni 1978 it was 1977 77 not 78 ndo vakafa Chief Makope. Saka ndo imwe inorondo yemachiweshi inini for your information ndiri mujiba purely noti mujiba unyepera ndiri musungwa akasungirwa nyika ino Ngomanashi Comrade Kid Marongo na Solo Maimbo Day vakawira na sei na Mr. Bruku right vatopedza ndonya yakanaka iyo Solo Maimbo Day kuti awira na Mr. Bruku na Kid Marongo ndiwe besta sana wafolomani mkulu pa mkoko famu angali mjiba ndiye angali folomani wekudonje ndiye akaziva kuti makomoli dzawo yapano uyu mulungu nekutya because anga asina kutangira ipapo aimbozvira kune vamwe varanti sada kuziva isiso achivabatsira madenim achivapa mabifi aiva anoda zvikafu zvese chiendai even kana auraya mombe aitovapa mombe ndodzainzi makabhichi kadzaijiwa ya saka zvakaita webesta uyu akaenda kumulungu isese isingazizive ndiye angari munhu mukuru angari mazere enyu Mr. Bafana ndobva ndotaura Bruku basi pano vana magananga matourist but kuti urarame zvakanaka iwewe toda kuuza chokwadi kuti urarame zvakanaka wirane makomridzi wayo don't do anything usabate pfuti kana chena kwari usaite anything ende usataure zvakashata pavari wozongona ngofa you know what uchi akaitika ipapo Bruku akatanga achika akati andiende ikoko I'm here kana zviri zvokuti ndinoda kuuraiwa ndouraiwa ndiri pano pamba andiende ikoko saka zvakazoitika kuti Bruku after time azona kuti no izvo hazviiti izvi anzwa kuti mulungu wapafodha auraiwa ndobva ati he neno ndingauraiwa webesta uya kuno dedza vakomana vati ngavave manheru vasave masikati vakauya masikati vakangoonekwa nyufu ndiri kudini ndiri kufa webesta tsano waveresoni foromani mukuru ndobva azona vataurira vakomana sekuru Kid na Solo Maimbo Day mnina webesta chamo ndobva azoenda kumurungu kuya ndobva apinda muofisi zvavakataura ndiri kunyepa ndakazvinzwa because I was not there tiri kwatanga tiri koko vawirirana ndovakatanga kunzwanana kwaBruku nemakomridzi aya na Diana mukadzi wacho waBruku na Nicky mwana wake Nicky Bruku na Patricia 4 varungu vana 2 na amai na baba vakawirirana nevanhu ava through izvozvo ende Patricia wacho ndiye aisona madenim ayo ndiye anomagadzira vanotenga ari machira vachigadzira madenim ekugadzira makomridzi ya nezvimwe zvimahavarosi zvava nemahomwe so ndiye aigadzira ndo zvakamuraramisa Bruku mukaenda pamukoko fama mukanoona mukoma wangu anzi Bennett nevamwe vakasara ipapo vashoma vanokudzaidzwa ndikutsanangura panapa ya ina used it working naye zvakasimbisisa murungu iyeyo because ndaimuda nenyaya yekuti aisapota makomridzi if is not that ingadai akatopfurwa kudhara akazobva ose handi vanongo akazinge vakutiza kumafamu achiuya kuZosberi iye akatiza vandakaraaariko haana kutiza akasiyiwa purasi ya kwaiti iye naPedimira vakasiyiwa purasi nemwainzi Bani now Bruku akazouraiwa nembavha Bruku zvaanga aita munhu wanga akapusa chinhu 1 pei yake ikutambisa vanhu yaya aigadzira mba macontractors aitu nonga donje vai vaizviona nemushandi wese aizviona munozoita varungu kuti vanoyoresa pei office unomira pawindow mudirani mpiwa mari yenyu but vaigadzira pei pese kubva nguva yekuti seni kusvika manhu achigadzira mari iyoyo kana akatanga na 2 asvika usiku achigadzira mari saka akazouraiwa achigadzira mari iyoyo muofisi make vakamuinga ubva wapinda vakomana ivavo vainzi murume ainzi Take Sure nemunina webesta wandura webesta munina wake kwete webesta angari shamwari yaBruku munina wake webesta ndo vakazouya nefuti futi izoti futi akaiwana kupi vangasiri makomridzi vana vangasiri makomridzi chose ndo vakazouya vamuona vamusunga negirikini panga utanga wachema vamufura mukadzi baakanzwa kuti murume wangu ari kuchema kuti achinotarisa
blood bus ne futhi pow vafa wese varungu vavo vasara vana vake 2 Patricia na Nick vanga vasipa plus vanga vari kunze kwenyika uko ndo mafira akaita Bruku but Bruku nema comrades vanga vane ukama hwakasimba akasapota makomrades singaiti zvokuti zvokuti kufanana nevakomana vana Musika mudhara Musika anga asingade kuti Bruku atore plus iye Joseph Musika uyo pango yejambanje pango yejambanje anga asingade akatomprotecta zvakasimba even bakafa baba uye Nick wacho haana kutorwa plus akabva amusiya Nick anga kutya manje kuti pana vanozwa ndiri kuona izvi majambanje ari kuya kutora minda regai ndidini nditize ndibva kuzogara kubhorodhero kunoku ari mubhorodhero Bruku mwana wa Bruku anonzi Nick then hanzvadzi yake iri kuAustralia ndiko akaroorwa then iye ari kugara apa akanga ari paart farm unoziva inonzi art farm iyo iri padhuze nepauyo anga ari gavhena Moyana ndo paari ipapo Bruku ipapo but akazosiya basa manje nditaurire nezvacomrade Kid Marongorongo. Yes. Anga ari murume akaita sei? Akabva nekupi murume uyu nekuti nhoroondo yake kune vamwe vakazobuda vakazodai asi nditaurire nezvaKid Marongorongo. Okay. Comrade Ngoma ndiri pa interview ndiri kuya manje. Ndiri kuya manje ndiri pa interview. Ndiri pa interview diki ndiri kuya manje. Ndiri kuya manje Okay. Right. Taurai sorry. Dauti mududze nezvenhoroondo yaComrade Kid Marongorongo. Yes. Vamuri kutora nezvavo. Yes. Vakabva nekupi uye ushingi hwavo nembiri yavo nguva yehondo vaita zvipi? Right. Sekuru Kid Marongorongo is the one of the war veteran akanga akashinga. Mukanzwa munhu anokutaura kuti vafamba varipo 6 kunyepa. Vaifamba vari 2 3. Vakazopesa vasara vari 2. Iye they were 4. Vakazopesa vasara varipo 3. Kid Marongorongo, King Solomon na Solomon Mbodei. They were 3. King Solomon, Kid Marongorongo, Solomon Mbodei. 3 ndio vakasara. But pavese ivavo munhu anga akashinga stereke ndi Kid Marongorongo. Akazofanira Kid Marongorongo. Vakadzi. Ndisekuru wangu ka. Kwele sekuru kunyepa ka. Ndisekuru wangu anzadzi amai vangu. Anzadzi amai vangu chaiye mwana wafo chimina. Mukomo wakaenzi sekuru Tinos. Akafa mai vangu chiwesheko. Mumwe wacho ainzi John Maker. Akafa futi tikamuika kuGlendale. Mukuru wacho ainzi Nariti chakufiyari. Ndo kama wao iwao. Ukama wao mukanza utanza akabva wati vanhu vanogona kutaura history yekunyepa. Iya mai yangu inini ndisekuru wangu chaiye. Yes. But basa raiita muhondo zviri zvokuti panzi mahero he was the 10th member okuzoisa vaheroes yega because munhu akaita akarwa rusunungulo rwenyika ino zvinotyisa munhu akapedza varungu singaiti kudhara kwainzi kurubva varungu vaibva kunze kwenyika vainzi kupi South Africa vaizonge vakuzora kuti uzive kuti murungu aiwana akavapedza ndiye sekuru Kid Marongorongo. He was a hard worker munyaya yehondo iyi akanga asiri kutamba naye anatafuma naye unoziva iye jena atafuma naye vanomuziva zvokuti mukomana iyeyo vanga vari vese sometime nedzimwe dzenguva akarova muhurungwe akabva muhurungwe akauya munenge muMashonari Central ndome akazopera kuti afe akafa muMashonari Central. But he was a hard worker. Uyu Solomon Mbodei uyu makazomona kuti akanga akuwara makumbo makazviona makanzwa kuti akakuwara nemakumbo aya asi atatombenda kwaSolo tichiri kwaKid. Alright. So alright ndaifunga kuti munanibatanidzi tinotichaenda kwasita kuti takatapedza nhoroondo yasekuru venyu. Alright. So anga ari munhu akasimba muhondo anga ari munhu asingatyi sometime kana vamwe wake vamboti tambobuda taenda somewhere aifamba ari 1 hakuna aimukunda muhondo ende haana mubvira amborowa nebara kana kuwadzwa kumbo haana iyo murume uya ende pfungwa dzekuroteswa futi aita seng'anga kwaiti kuri kunzi kuri kuya masoja kwete mupolisi reserve anga asingaoni mupolisi reserve aitoti mukadzi ndimaini navo kuri kuya masoja kubva South Africa kana kuti marhodesian army yedu aya aitoziva kuti nzvimbo ino nhasi haina kunaka ndakuenda
Aikudza ndakuenda hapana kumira zvakanaka. Pana zvondaroteso pana hapana kumira zvakanaka ndamgwenyi. Kana mama bika chikafu sadza unze no ndizochika ndakuenda. Otoenda. Ya. Asi munhu akazokonzeresa mhino kuti chichakampinda uye sekuru kuti chicha amene zvakaitika. Akazofa through akadza ndo akamtengesa kuti afe Kid Marungu. Chichakaitika pa. In history even story. Andingataure because pazvakaitika izvozvo ini ndatobvako. Ndandabva. Ndakasiya uri ndikabvako ini. Makama vasiya uri kuchweshe. Kuchweshe ya. Ndakasiya uri kwasisi vaigara na sisi kwamadombo kugoteka kuya. Ndokwayiwanza kugara steri vachienda kugoni kuya. Vaidzoka wadzadzi yawo ndokwayozowana zvese vanoda kana kugezerwa mbatya. Aigezerwa ikoko. Anga asiri munhu wetsvina wokuti anongoramba ndiri musango ndisingageze. Aichingira kwamaisha mai ikoko mai mwedu maisha mai. Ekugombe kombe uko. Saka ini pandakazobvawo ndakuti ndingaurayiwe kuno kupatira pasi safe nezvaitika ikoko nepfuti dzairowa kuti ndege dzidonhe. Ndakati aiwa ndogona kufa. Ndakatoita zvokutotizawo ndikakwira matamba nadzo ndikazouya kuHarare neSalisbury. Panazoendawo kunogara kuAboykas. Vakadzi vakamutengesa sei kunzwa kwamakaita? Iyoyo nyaya ndikutaurire kuti vakamutengesa nzira yakadai. Ndingazokunyeperai. Handiri kunyepa. Yes. Pandakanzwa kuti sekuru vafa. Even kuna mukwacho ndomboenda ini. Handina kuenda. Why daitya? Oze kwakaipa kuchiweshe kwao. Asekuru venyu vaizo mutemo wemakomoredzi wanga usingarwire kunzvimbo dzine hama dzako. Kusei sekuru venyu vakauya kwenyu? Right. Sekuru ava operation area yayo chaifanira kuti varwire vaifanira kurwa kwaigara sekuru kwavakakurira uko. Kwainzi kuchikumaini ukoko. Kumunyati maini. Ndokwaona sekuru Marizani ikoko. Sekuru Marizani vakabvawo ipapo vakazonorwira kupi kunyanga. Vakabvawo kumunyati. Nyati andiri paheadlands apo. Vakanorwira kunyanga. Akazobvawo ngondo yapera akazoita musoja akatisa mai manje. Uyoyo ndobva azoenda kunorwira kuKaroi. Uko Kid. So Karoi matauro yaita sekuru ati wawanda vanhu inonzi Zipla forces here. But no ndaona kuti akuzoita because pane kupandukira kwaizoita vanhu vai sometime. Zipla ni Zanla. Ndobva azozouya kupi kumusha. Ende akadwira kumusha sezvakaita ana Chimunya, Meja Chimunyo. Akadwira kumusha kwake. Zvokuti wainzi aubvumidzwe kunyepa. Musataurwe izvo kunyepa. Zvanga zviripo kuri kuno kuine extreme case 1 wasi zvekuti wainzi nekuti vaitira sekutaura kwavo kuchengetedza mhuri yake. Imi mune maita se masara. Ntsomana kuti kana uriwo kuchweshe ubvonzi ndakuHurungwe kana uriwo kuHurungwe woenda kunyanga vachiitira kuchengetedza mhuri yako. Saka mati vaita zvekurotswa kuti mabhunu ari kuuya. Ari kuuya. Kuti waziva kuti kana achiuya kuma 6 o'clock dzekuseni. Iye anotanga kumuka iye musati mamuka imimi. Otouya unoka madhowo kuti ndakumbobuda vanhu ndakumboenda. Pane vanhu vari kuuya pano mai manje. Ende hapasi kutora kana 1 hour vasvika ipapo. Ende chokwadi zvaitika 1 hour ikwani. Muona vasvika netsoka. Otobvunzai kuti tikuona bvudzi dzafamba nepapa. Iganda angaenda nekuku. Vanhu vatema ndo vaionza ushungurudza serika. Iganda angaenda nekuku. Saka taakuona kuti manje magandanga enyu imi mukuchengeta magandanga mutomborohwa onzi bhutsu andiyatarisa uku. Iwo angaiti haana kuenda uku. Kwadzokera bhutsu afamba neruvhesi aenda uku. Orotera kusina kuenda gandanga. Iye gandanga aenda uku. But vaizotera kusina chi. Manzwisa zviri kutsanangura. So ndo zvakaitika izvozvo. Saka sekuru akazobva ikoko kuHurungwe through chi mazipra. Akati no andingagare ndiendi kwangu kumusha. But kwao kwaifana kurwira kwakaberekerwa nekwairwira kwangu uri kure because iwo kuberekwa kwakasara guvhurawo chaipo kunonzi kukachuta. Mandibarisa zvakanaka kukachuta uko patiri Machonde Central ndo kwakazvarirwa sekuru ikoko yako. Asi nenyaya yemisha kuroorwa vana baba nana mbuya vakanga vamuchwesho vabva kuya uko kwakasara vanhu vashoma. I think for now akusina iko wakafa vese kukachuta ikoko. Saka iye mabhunu aiuraya. Kid Marungu kana munhu futi yainzi anti-air kana makamboinzwa iyoyo. Makamboinzwa. Aiziva zvinotyisa. Aigona kurova ndege iri mudenga kupwanya ndege iri mudenga kudzoka pasi apa vanhu vatofa. Anga asingatambe mukomana iye. Ranga riri bhinya rehondo. Zvandiri kuudza izvozvi mukabvunza ana mai tafumane kana tafumane mudhara anokuudza kuti anga asiri kutamba uyo. Aiva nembiri. Kwete mbiri yekutamba. Mbiri yezvokwadi.
Saka ivo masoja vaitoziva kuti kuna Kid Marongorongo kwete zvekutamba vaizviziva sei asi aita akarova munhu wobva ataura kuti akarova mabhunu chakaita kuti vazo no vanhu vakaita kuti masoja vaziva kuti ndi Kid Marongorongo ndaona manyatsosekerera kakuti sekuru vava vanhu vakaita kuti Kid Marongorongo azivikanwe mandinzwisa varungu vemapurazi nevanhu vatema vechipolice reserve vaitaura kuti munhu arikurwa hondo kuno kusterekisa kanzi anonzi Kid Marongorongo ene vaitozomutsvaga pese pavaienda vachanga tasama zvimwe zvinhu so chinenge ichi so vari kure mabinocular yes munoziva imi ndo zvavaitasa nazvo but vanga vasingamuoni asi zita rekunzi Kid Marongorongo vairiziva nembiri kubva kuvanhu hakuna munhu akarwa hondo kana anocheka ana Petros ana havana kurwa hondo kudarika sekuru vangu ini hatisi kupembedza naiye Soro naiye King Solomon havana kutamba but vese uyu ndiaita kunge komanda ranga rizirume kwete kamurume manga anga akasimba anga ari mujaindi size zvekuti munoziva anonzi gada wepanapa ndo nikirikini yake nekusimba kwake anga asingatambi aiti akabereka pano mavara akadai apa achienda mutoziva kuti uku hakuna kunaka asi zvaizokuudzai chete kuti ndinoda kusunungura nyika kuti mugare zvakanaka but muri vatengesi aikuudzai kana akangoziva kuti hakuna chiriko aikudedzai mese mukipi kuti ndiri kuda kusunungura nyika kuti murarame zvakanaka vana vaende zvikoro zvakanaka tibvise upambe pfumi varungu vakakolonizai mese mimi we need this country back kuvanhu vatema ndo zvaaigara aitaura sekuru Kid Marongorongo anga asingadi kunyepera vanhu kana kufadzai kuti tikurwa hondoda kuti zvinakidze anga asingadaro anga ari munhu aishandira nyika ino zvokuti isisuwo sevazukuru vacho seana mujibhawo kudaro so nekusungirwawo futi zvematongerwo enyika izvozvi taitawo misikanzo takaita kupisa zvinhu izvi ingade chironziwa vana common national vaikunoku but ana chivhayo pai ana common national motikari vadhiraivha vachikampena kana ita basa remusangano but hatitariswe zvinotariswa kune vamwe vanhu zvakafanana nemuri kuya panapa hamuna motikari mune mota yenyu yebasa iyi handiti ndizvoka asi kuti mpiwo yakanaka sekuti ningi comrade ningi tapfuma nei neshamwari yenyu motikari yakanaka mukuita basa rehurumende mukufamba muita mainterview yakanaka hazvibude munongosiyiwa makadaro so but vayo vanenge varoyi vayo vanongotaura vari uko kumhepo kunzi phera chivhaya tipe motikari vanenge vane mhepo dzeuroyi ndo vanopiwa motikari kuti vaite basa rachona iroro to tell you the fact zvandikuudza izvi ndikuudza chokwadi amupiwe isati piwe but takasenza nyika ino zvochisa singatauriki takashanda munyika ino ichiteya zvimambaira izvi vanhu vachifa kuteya zvimambaira kuti aiteya zvimambaira isi kuteya vhiriri kana tisingadoteya tikadateya vaizonzvenga kusvika varungu vakazopisa vakuisa vakuuya nemotikari dzinonzi dzinobata dzine magineti ekubata zvimambaira vari zvakakona saka Solomon Mbodei naKid vakazobatwa Kid vamwe vakava zvinonzi vanga vaita sei vanga vambobuda vanga asipo akabatwa ari ega mukanzi vaiti vakabata ivo vakatiza kunyepa vanga vabuda vanga vasipo handitika tichinovhara program ndiudze kuti chakazoita kuti Solo makumbo aite zvamataura kuti akazopfurwa zvakanaka sei inini for your information ndakatozongozvinzwa kuti akarohwa nonzi tuchiitwa nevarungu kumagrenade kuti ichokwadi handidi kunyepa asi the story yekuti akakuvara akada indi akazoonana naye taitokurukura ndaitomiti sekuru because akakura nasekuru vese naKing Solomon saka achitaura anoti ndakarohwa sei Solo andobvunza munoziva kuti umubvunze ka unonga kuti ndikabvunza unonzi kuti wabvunzire zvinhu zvakadai zvotoda isusu mainterview yenyu ndochokwadi chiri clean and clear kuti ndinyepa anofanira kuzvitaurira ega kuti ndakarohwa so kuti ndakabhombwa ndiri mota here kuti ndakabhombwa ndiri mumba kana ndaifamba netsoka anogona kuzviexplora since now haasipo but mukaona mudharashamu webesta Charles Ndlovu mukamuona anokudzai because ndiye mumwe wandaiziva anga achiri ku African Times Dara Sterek yenzi African Times aida kunge ndiye muridzi wayo African Times shamu aine ndebvu dzakadai so kudhara
achinokanda information achidzoka ita zvaita izvo azvizokuudzwa izvo andizvinzwa paredhiyo izvo ndaingozvinzwa nekuzviona mazvinzwa uyo James Makamba waita zvaita futi paiti JCJ ndikati nzve kwamati wandiona James Makamba uyo vese vaindinoziva nguva yehondo anditi saka kunditaura history dzavo zokuti akazoda akazoya ndingaita kunge ndinonyepa. Tichipedza program uyu mutengesi wamakacheka muromo makamuraya kana makamusiya kana haana kufa kana ari mupenyu nhasi afunga ari mupenyu haana chepasi uyo mudhaya chingaipo yakatoda zokutotiza kutengesa banini wangu kuti wapfurwa akaurayisa banini wangu zvakaita murume aurayisa banini wangu ndasambombopataura handi ndatanga ari deputy driver wawo iwo ari head but vachiekitawo zvekuhondo yose babanini apa vachiita muchibha iko kwawoko vaenda wakaenda akadzoka akazopfurwa iye manje anga atiza kwakunosvika kumba kwabanini wangu ya kwakuenda kunokumbira kurara namai nini kwakurara nawo chihure manzwisisa baba vapfurwa uko maini vachitiudza anzi vaitondiudza kuti anzi manzo awo achimwene vapfurwa awo achimwene ndokuti baba nini ka kuti mukoma kana kuti baba nini munina wangu ndiwo vapfurwa awo vari kuudzani maini mudzimai wababa wedu isisi wababa nini wedu unzi ndiwo chete vapfurwa unovasiya kupi kudoro ndavanokara doro yeti iye ndiye vatengesa kuchi kuvarungu kuti mukangomuona chete furai munhu muterrorist iwo vaiputa foja vachimba nziyo dzavo vachiputa foja first ndienda kuudza vakadarika mushe mapolice reserve the second yava nevarungu vekusouth Africa vekupenda blacker ndipo vakapfurwa havana kutombo vakabharurwa kunonzi kubharurwa ndikutaurirai panapa vakapfurwa saka mazoziva sekuti assistant wavakanorara namaini zvakataura namaini havana kuzviga izvo nokuti varungu vakazoya mulungu wavo aiva adastereka akati maurasa boy rangu because ndiye mumwe mulungu futa imboza zvichikomuriti kubatsira imi kwaiva nevarungu vaibatsira makomuriti ndosaka maona marungu amunonzwa kuti varipo makaisa vaheroes eka inyaya yekuti vaisapota nyika inoi vanga vasingati zvodhikiteta zvamarungu vaita zvakashata ndinokuudzai futi varungu vachaita zvakashata ikokoko ndinotaura navo nemazita avo panapa saka vaita saizvozvo vaenda kunoona namaini vaivai maini naona kuti zvaipa vanhu vari kusungirwa neherikopta achisimudzwa mudenga ndobva vabvunzwa chii chakaitika zvinonzi munhu aurayisa murume wangu ndichingaipe uyu handizoti aida ukuru here kuti akaona murume wangu aita zvigananga here asi ndiye akauya mumba mangu akandipfimba tikaita bonde ana kuvigama ini nava ndikutaurirai ipapo zvavakaita manje vakaita izvo mwana Gani muningi wangu anga ari mudikidiki so muningi anzi Gani ndi muningi wangu anzi Gani wandakazochengeta inini kubva 1980 kuendesa kuchikoro kusvika akure ane mudzimai ndinaye kumbako ane mudzimai ake aritosenza kuliniketi izvezvi ndiye anga ari gotwe saka ndo zvakaitika pana banini vangu inini izvozvo ende munhu iye anzi chingaipe iyeyo kana vakuenda kumapolice reserve kuya anga ari mupolice reserve anga asingori driver ka anga ari mupolice reserve varungu aiti akaenda andimoza varungu vaire zvimamota zvavo zvimatoyota zvimwe zvokudhara zviyaizvi vaisa chimwe chinhu mungoromo munhu mutema oisa chinhu chinenge chakaenda uko chine chekugarira chiri mudenga so motikari inenge iri pasi chiri mupickup muya mupolice reserve anenge anepfuta aitarisa uko so achifamba ndobasaita chingaipa aitoti ndaporomotwa nevarungu kukwidzwa ipapo varungu vagara mumotikari pasi iye ari mudenga vachiona kuti kune maganda angai ona boneno ndiani onzi munhu onzi mira mubvunzo ndiani auye pano kana akasauya mupfure munhu otouya kuti andiri ningi ndikuenda kwabhasi ningi ndozvaitika izvozvo achiri kuchingaipa handina shuwa then yepakipi ndakuudzai ndandisa kuudzai kuti takamborova futi magadi force magadi force iwaya nema-DA munovaziva right magadi force vaigara mukipika saka vaizoenda kutsvaga huni konana murodzi uko kuita kuti kuenda kuglendero kubva magweshe muya kana kwipi 17 kana kwipi 21 or so makipi edu ataigara aya kana ipa pamukoko pakipi epapuraza enzi mukoko kipi isi tiri kutamba bhora muground vaenda kunotora huku dziya vasati vaenda vachiuya vakabva vaya ipapo vangoti chichidzira so kuti titamba bhora muground mudhuze nehighway vazoenda kuya vadzoka nenyaya yekuti magadi force nema-DA vaida zvounyenga akadzi vanhu sereki ndobva vasvika nobva vanyenga mukadzi womwe anzi Levi mukadzi wedu bva ataura halafu magadi force aya ndobva vazotaura muri wacho Levi wachona iye takaita musikanzwa futi ipapo asi hatina kuzosungwa zvedu takavarowa magadi force kunonzi kurova vaione zveiti zvavo zvama-DA aya nemagadi force takavarowa kunonzi kumamisa magadi force nema-DA takavamamisa
vaiva futi dzavo G3 aya takachikora about 2 futi ndibva vanomangara condition isi vatatiza havana zotiona saka zvabva zvaparara kusaizvozvo handina zombosungwa futi zvabva zvapererawo ipapo ya aya ndeve ndaanzana kuudzai kuti takaita musikanzwa futi iyoyo then umwe musikanzwa ndewe Mkhidi Mataigara kana amanheru paya paya makanzwa kuti kwakanyarara kuti zii ndizvo ka magadhi fosa vagara kugedhi kuya kuya havasikuziva zvomutawo makomudzi auda chikafu 7-8 kuya kuya taigadzirwa chikafu totakura toboora waya iyayi toivhura toenda pamakomudzi chikomo chiyaicho chekufamu chiyaichi topa makomudzi topedza kupa chikafu todzoka topinda futi paya paya asi tinenge tine vanhu vangaitasa kuti hapana afamba nepapa here nokuti angopinda nekubuda unotanga kutuma munhu unotarisa kuti hapana here modzoka mopinda movhara futi wayaya movhara nezvuswa hapazikana kuti papinda vanhu ivo panotenderera kusera vachitarisa fenzi kuti hapana vakaboorwa here havapaoni taitovhura nepasi apa kusumudza kupinda ya saka izvozvo tisi taizviita futi izvozvo yeah, but the most of the people history inataura shoma iyoyi iyi history haina zvekunyepa ende iyi history story inataura iyi vanoiziva tisi takanga tiri panguva idzodzo vanotaura zvenhando vachijamba vanenge vachinyepa then munoona handi pakaitwa mavetting akaitwa ayaya ini I saw somebody wandaiziva ari mupolice reserve one of the guy, not one but 2 anga ari mu-DA kwakanyemba uko vanhu ava vakazoritaya basa amene vakatiita makore api vakanovhetwa kuita vana Mujibha vakabudirira kutobudirira chako kuti handiye kutomvheta kuti iya madzawo handichaziva manje vakatovhetwa panzvimbo apo vetting yaitwa panzvimbo iyaya yekupedzisira vakavhetwa ndaida ndizvitara kuti vanhu havasi mawo veterans havasi vana Mujibha but ndakati no was right vakazoita vana Mujibha asi havanomboti vana Mujibha kana mbichana the plant of the people they were saying tiri mawo veterans vamwacho havasi mawo veterans manzwisa zvakanaka iko zvino tikatarisa zvemawo veterans magenuine mawo veterans kubva panana tapfumanei tobata vana weBester Shamu nevamwe ava nevamwe ana muona vari muno ana Chimonya ana Joel Chimonya ana Nwiwe nevamwe vasikana ana Mai Rusika vasara vashoma even isu ana Mujibha handina kuwanda musambofuna kanyeperwa pamunoita vetting nyatsabvunza munhu nezvaari nepaakabva negore rakaberekwa muone mumwe wacho anokudza ndiri Mujibha iye akaberekwa 1980 imi nekuti muri kuita vheta munhu muri kuita mainterview munoti taura history yehondo anobva kukuudzai zvaakanzwa naamai vaitaura paidini vachimbereka kumusana. That's not good. Even the government mustn't give those money to those type of people. Because I look at Maria Hurumende Mahara. My veterans of Maserusi Scouts. Maserusi Scouts comrade. Vakati basa. Ana Mary, now Mamadaro. They set out Maserusi Scouts. Do amwaenda Mozambique untrante give para vai. Wanzi sasi vai vero disha. Kwetu Zimbabwe vero disha. Ndo vakaita chiwo veteran chikunyepa katiti mawo veterans. Vai ekita kavanhu vai Maserusi Scouts. Ndiriwo veteran. Ndiri tourist pana vasoso ukutapaita pai untaura zizvo kuya imoto uraiwa asi matitaona nemawo veterans vanga vari vatengesi ndo vamwe vakavhetwa kuita mawo veterans vamwe vakavhetwa kuti ana Mujibha vamwe vakadzi vayudzwa kuita zvokuudzwa zviya wakuita chimbwido. It's not good. Mondiri accident iye asiri. It's not good. Waziva history chati. It's bad to us. Thank you. Tinoda kutendai. Ndatenda. Ngoma Nasho Solomon. Nasho Solomon. Anditika. Vazhinji vanongoziva kuti Solomon. Anditika. Vamwe vanondipa zita nickname munzi nyika ino ndeyeropa but aizvo vakazondipa hondo yanopera kuma 1979 kuti komuri nyika ino ndeyeropa nondaimba chimbo icho ndaichida Sterek. Anditika. Saka vabva vandipa nickname is there. Anditika. So for now I am the party district chairperson. I was also a provincial member in my Harare province. Ina na Ernest Kadungure na uyo akazoshaya Shokunze Hebert Shokunze ndakazobva uko ndikaenda kuMashonaland West ndikaita member yeprovince tisi takagadzira inonzi DCC tisu nana Mutasa vakazobiswawo mupolitics ya saka ndakasenza Sterek muZANU-PF kusvikira nhasi handichinje bato rangu randakarwira ndoramba ndirimo musystem and interfering this party ZANU-PF. I need to remain
on this part. Yeah. Thank you very much. Thank you. Maita basi. Ndoda chimbo chana kutaurira chandicho. Asi ndoda vakomana mune mari here yekuti tiende kumuza unoshera mabuzman shera mabuzman shera mabuzman shera vanoshera mabuz shera mabuzman shera mabuzman shera vanoshera mabuzman shera vanoshera mabuzman shera vakomana mune mari here yekuti tiende kumuza vakomana mune mari here yekuti tiende ku vanoshera mabuzman shera mabuzman shera mabuzman shera vanoshera mabuzman shera vanoshera mabuzman shera. This is a good song to me. Then ndozoti nyika ino ndero pakoma shera chimbambaira shera zvapera. What some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, you know, in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe yewondo alwata imanya manya daga batesa tikichingira Zimbabwe. Taigara mumako Zimbabwe yewondo alwata imanya manya daga batesa tikichingira Zimbabwe. Vakomana vasikana Zimbabwe magorila